Ndiyo TV kaikutorira subscribe kuti zvizokufambira pane zvimwe zvima information no worry chakupa full information. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare kana muchinge matosvika panapa uchiziva kuti uri munhu anofarira Chamisa, show me the signal. Comment section yakavhurwa, ita kuti ahoy izve so in the comment section. There is a trending issue yamuka yakavharira ma streets ese social media naso ndaongona kuti it's very important. Nyaya iripo pari kunzi Chamisa akugara kuAmerica ende zvinhu zvacho zvazofambirwa ende nhasi vanhu vari kungotarisa ka vanongoona account yako kuti account yako iri based in chi, but tine zvakawanda zvatazoonerera. So the purpose of this ingirikini yandava nayo ka toda analyze tionesane ndine zvino 1 or 2 3 things zvandoziva about this whole thing. Zvakanakirei kuti Chamisa uchanga chigara kuAmerica ikoko kwaari kunzi aita se akaenda, but vaona because of this system iriko yekunzi account based in United States ndo paonesani ngirikini bonzi Chamisa officially left Zimbabwe and is living in the United States of America. It's good, but zvamukutaura paZimbabweans ndo zvinhu zvanisiri kufarira, ndo zvindoda tuwe panapa timboonesana ndichataurawo ipapa nyikini yacho. But by the way, pane futi vanhu veZANU-PF vari kuranawo inonzi ZANU-PF patrols. Those people they are based in Namibia, in case you didn't know. Vanhu vakawanda ringogara kwakasiyana siyana. And we also have this guy called Obed Gutu is also based in United States of America. Saka muZimbabwe handisi kuziva kuti muri kugara ani izve so. Pane vamwe vazobudiswa, vamwe vachinzi vari kuJapan, vamwe vari kwakasiyana siyana politics. But number one, I'm here because of Advocate Nelson Chamisa. Number one, chatoda kuzivisana, the most important thing, kuti munhu anzi ari kugara kuAmerica achita politics zvino make sense, because it's not easy to fight with ZANU-PF urimo munyika mavo vachitokuita zvavanoda pamutemo yavo. Haukwanisi kana kudedzera kuti ningi ngatimbopedza naye izvi, ningi ngatidai so. Haukwanisi kuita mamwe madecisions zvinotonga zvisinga make sense hazvo munhu achinge abuda ari kunhikirini kwaanenge aenda. But inini ndoona zvichimake sense. Even reason yekuenda kwake kuAmerica painzi ane zvidzidzo zvaanga afambira kunoita ikoko. It's a topic for another day inini hangusaidi kwangu. But yandoda kuti titoonesana ndiye kutoti kutorwisana neZANU-PF hakutodi uri paground. ZANU inosunga, inorova, inotyoredzera kafira mberi iko zvine zviri patutotaura kudai. So we have people like Malcolm Masarira, popularly known as Comrade Traore, arimo mukati akabatwa neZANU-PF. The reason yakabatwa ndeyekuti anga ari paground vakatoziva kuti mukomana asvika paground amo muNewlands ndobva atengeswa nevakamutengesawo vatengesi ndobva vanombata, uri kuzviona. But nguva yese paaifighta aibudisa information imwe critical yekuti vaitoshamisika vachinetsekana kuti saka ndekupi kwatingakwanisa kuenda kuti tinotora this guy kuti timbate, because kubvira kudhara vanenge vagara vachimuda. And the guy ndiye aibudisa information kuti ningi ari kushandira ningi ari kudai so varoda kukanganisa chiwenga because of chakati. Saka gore rineri rinofanira kuita rechi regudo guru. Tobva ipapo we have madzibaba veshanduko vakasungwa izvozvo. Madzibaba veshanduko pekutanga vakapisirwa musha wavo, but ZANU-PF yakavhiringidzika because pakazongobuda imwe information pachinzi madzibaba veshanduko vatoka kuSouth Africa. Saka ZANU-PF ikazoweka ikati tingazotambisa maresources tichitera mbezu tichazomubata kana adzoka. Saka nguva yese yanga varingogara vachitoitawo zvelife dzavo vasingachatsomwe neZANU-PF ndobva vaita geza ndobva adzoka futi kechituba adedzera imwe demo. Achipedza kudedzera imwe demo ana madzibaba veshanduko ndobva vapinda paground, ndope vakatengeswa nana Godfrey Tsenengama kunzi vakapuwa maflyer vakaenda kuState House vakanopa Mnangagwa maflyers iwayo. Madzibaba veshanduko ndobva vasara vachitsvagwa and vanga vana Sarwaka akazongonza Sarwaka why wazobuda sei chichi if you know that guy Sarwaka. But Sarwaka akangosarwa achitasi akangobudawo mabude ake ose kuexplain kwaizvita kuti iye akatizira muSouth Africa ndo matauriro aita se aizvita. Even though ndoziva kuti vanhu vazhinji hamudi kuinzwa nyaya yekuti munhu Sarwaka akatiza, munenge mune side drain of the story. You know, isusu vanhu vemedia pane zvimwe zvatisingakwanise kuzotaura kuti ningi ari kunzi akadai because isusu tinenge tatoshandisa umbo kugumira patogumira ipapo. Even nematauriro zvinenge zvakaitwa enyaya tisati tasvibisa vanhu machimazitawo. But it's easy for you guys kungotibuda mutaura kuti ningi ndiye akatengesa, ningi ndiye akazodai. So to you is easy because hapana ma-consequences mangwana. Munongoramba muchitongorova life goes on, muchitonakirwa nelife dzenyu muchienda kumberi. But inini yandatotaura ndiyo iyi. Right, tobva ipapo tobva tauya pana ndiani umwe akabatwa. Right, Walter Muzembi angatogara asingachatonakirwa neZANU-PF, but iyo kuzongobhiliviswa we are now in the same system, ta in good books.
because look at people are like ana Kasukwera anokwanisa ngopinda muZimbabwe akatoita yatoita but haabvumidzwa paitoda kuuya paitoda kucontesta paipa akavharirwa kunze but because muzembe akabva aita udofo hwake vhokudzokera muZimbabwe mumeno anga anyeberwawo handizoti what kind of politics dzavanenge achida kuita muzembe akangonosvika achingota se mba bva abatwa takazonzwa anzi mukadzi wacho angari wake akabva pakangora zvinhu zvaita bet akabva atotiza munyika bva atoenda kudzokera kucuba kwanga ari uko. Jonathan Moyo ari kunze, Kasukwera ari kunze, but Jonathan Moyo tasai yanenge achita, but izvozvo Jonathan Moyo aritoshanda naMnangagwa 24/7 zvese zvechitoitika ndo vanenge vachiadvise kuti hayo shamwari constitution kana kuti dongoamenda unongodai cause ndo ana muzvinafundo vacho ivavo but havasi kukwanisa kunge vachitozvitaura paground. What more Nelson Chamisa iye wokutoti ndiye the biggest threat security yake kuti iye kuti ararame paari kurarama chekudya kuti ari kudya chaizvo ndosaka mchona kuti kazhinji even akaenda pafuneral akwanise kudya chikafu chinenge chibikwa pafuneral kwa abuzonetsa anongosvika ngoti hello murise pachiko zvese any event ndo team rinofamba nemvura dzadzo dzekumwa boza anenge achitotya assassination attempt akaitwa kuna Chamisa akawandisa but vanhu vanenge vapedzera ngoti but dzingorowo zvingiriki zvichiitikawo what bla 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 but zvinhu zvichingotaurika ipapa but aungati uri kumisidzana Mnangagwa because Mnangagwa anotoziva kuti power rikangoikana ratorwa naChamisa richadzoke futi kuZANU-PF inobva yatoparara ende vanhu vese veZANU-PF vanochitodzidziswa kuti akomana kana tichinge takutrasta nethis position make sure kuti hauzotikande isusu musango chibhazi chedu hachinowire musango like zvazvaita kuna Mugabe paipa Mugabe akarohwa 2008 kurohwa kuseri nekuseri anga atosiiwa pamuganhu chaipo vakazoitawo maskillful avo ngoshandisira tsvangira ichimonya like what they did in 2008 kuti ata kunoita rirani parirani ndobva vadzoka vakaikoka vachinoita maskillful avo minyati yavo yavaiita saka zvokunzi Chamisa abuda munyika izvi hazvishamise nhasi. Chamisa akubuda munyika kana achinge atobuda kunoita yaari kuita zvito right but pane imwe nyaya futi yakakosha nyaya yemaaccounts iyi hazvigaranti it's not 100% guarantee iye kuti zvakakosha zvitori bokuti agare kunikita ipedze but nyaya yemaaccounts iyi unokwanisa kumanejera account yako nemunhu ari kugara especially those vanonyanya kuita zvefacebook kana mukada kutarisa muZimbabwe muna vanhu vakawanda vari kutorowa mari yekufacebook but because vari kudawo monetization vari kumanejera maaccounts avo nevanhu South Africa UK America ikoko zvichingoenda zvakadaro depending nokuti unotamba nani maibata saka ava manje vari kuita se vanenge vatorowo advantage yekuti ndikutambawo nani ndinogona kuti Chamisa we never know atinyanyoziva zvefamily yake zvekudaro kazvokuti ungabva utoziva kuti mwana wake ari kupi kana kuti ani wake hanzvadzi yake anogona kunge akatopa kana one of his friends ani or wemudhuze wanenge ari kuAmerica achimumanejera that account. Remember account iyi yakambohekwa ngatisakanganwe zvinhu izvozvo saka zvakambohekwa account iyi aurohwe mbamada iri oramba wakasitika ukarohwa iri unobva urohwa rimwe unomboita uchidzosera zvimwe zvacho saka zvinhu zvekuti this is very important to know kuti ayewa ka vedway hatina patingaswera tichiramba zvinhu zvakangoningirikina zvakadaro uchingaramba unoitawo skillful kuti chindimanejera uri kuAmerica ichahekwe zvekumhanya ichahekwe zvechibalance ndo zvinonyanya kuningira inini hangu ndo maonera angu panyaya iyoyi handisuziva kuti imimi vamwe kana muchinge maionawo sei but inini ndo maonera angu panyaya iyoyo vaChamisa iyoyo yekuti Chamisa anenge atoita chinhu chitori bo zvokuti yakati United States tikada tosecha kana uchatoona kuti even Mnangagwa iwe muchashamisika nhasi tikada kuswera tichitarisa malocation nepokuti ninga ari kupi tinoswera tatoshamisika tinotozoona zvimwe zvinhu zvatasingafanira kunge zvichitoonekwa saka it's better kuti tingogumira pangoti Chamisa iye zvari kutaurwa zvinhu dzaaningirikina zvese zviri right it's good for him. I think that's all. Ameno kana pane zvimwe zvindasirira uye mundudze mucomment section ndasirira ichi Kulien TV team VAT asi vanhu vachishamisika Kulien TV haichadzika saka subscribe wozolaika uchawana zvese pana chichazosha everybody say Kulien yeah information is brilliant yeah everybody say Kulien